hama dzangu makadi henyu. Ndinoitawo Sevius Nyaguwa, ndinogara kwaChundu, kwaSabhuku Nyaguwa, chifu wangu Chief Chundu. Ndakaitawo tsaona musi wa19 June gore rakapera. Ndakatsva magadziko negumbo rangu rekuraiti rakabva muhuji. Saka takatsvaga mari, takadzitsvage mari about 1,600 US. Takatsvaga mari yebva taenda kuoperation kukafiwe. Bhozibva takatatsaura takaendeswa pachipatara chiri pedyo neChirundu paZambia, ndopandiri. Saka taendeswa kukafiwe kuti titsvage mari about 1.6. Tenda ukafiwe vakazama kuisa bhonzo rangu paposition neplate. Saka vakazama kuisa first hora vakatanga kuisa bhonzo rangu rakabva ratsemuka. Takatsemuka vatadzoswa kuward. Tadzoswa kuward dhokita rikabva vazoya kuseni. Zvikanzi mukomana uyu akanonokera. Chaifanira kutanga kuita yaifanira kutanga kudzosera kubva paposition. Saka system yakaida kuisa maplate yakaramba bhonzo rake rakatsemuka. Saka ndadzoka kumba kudaro zvikanzi process yakuda kuita pano tononzi hip replacement. Ibva tanyorerwa price yehip replacement yacho ndo iyi yamuri kuona panapa iyi. Iri kuita 75,000 kwacha. Kuma US mari iri kuma 4,000 US. Saka tanyorerwa kudaro pataenda kumba operation yangu iri kubhinde iri kubuda hurwa. Ibva tadzoka futi pachipatara. Izvozvo nditori muchipatara ndomandiri. Saka ndachikumbira kumhuri yeZimbabwe kuno vakakwanisa kundibatsirawo. Vona kundibatsira nhamba dzangu dzefoni ndo dziri panapa dzandanyora panapa idzi. Dzokutanga ndo nhamba dzangu, dzenhamba 2 ndo nhamba dzababa. Ndokukumbira kuti vakada kundibatsira mukandibatsirawo. Handimuke handigari kubva musi wa19 June kusvika izvozvo. Ndinenge ndakarara gumbo rangu rakabuda paposition. Iyo geni ndakaatsa gawarikada muchipatara 5 months. Saka taidzoka taipora tichidzoka kumareview. Zvikandasonzi chiende kukafiwe pano paZambia tizvikwanisa vataenda kune chimwe chipatara chiri pedyo muri muZambia imomo. Ndomatakanzoda kuti anonzi hip replacement. Saka unokwanisa kundibatsira hama dzangu ndatambudzika ndipano pachipatara paZambia pedyo neChirundu ndopandiri. Makadini mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Tawanda Gondo, ndinobva kudunhu rekwaMambo Chundu paChitindiva. Ndinouyawo kwamuri ndichichema mbudzi kuzvarira pavanhu unzi nditandiro yerumbwa. Tine situation yemukomana wemudunhu redu anonzi Sevius Nyaguwa ane makore 20 ekuberekwa, 29 years. Mukomana uyu akaita tsaona musi wa19 June gore rapfuura 2025 panzvimbo yeMakuti achibva kuRufu kuNyamakati achidzokera kunzvimbo yaanoshandira kuChirundu. Mukomana uyu akanga atsvaga transport mutruck gonyeti raakakwirira paNyamakati, asi sezvineiwo akaita tsaona 10 km kusvika panzvimbo yeMakuti ndipo pavakaita tsaona. Saka akabva azonokuwara, akarasikirwa neoil yaibuda muinjini yemota, akatsva magadziko, akakuwara gumbo. Akatakurwa akaendeswa kuchipatara cheMutendere kuZambia padhuze neChirundu apo. Ndopa akanorapwa, akagara mwedzi yaisvika 5 ari muchipatara imomo. Saka vakazomuburitsa vachiti aifanira kuzodzoka kuzogadziriswa gumbo. Pavakatsvaga mari, takamanya kutsvaga mari, paidiwa 1,600 US dollars yekuti aiswe gumbo ridzorerwe panzvimbo. Saka mari yakanetsa kuwana kusvika yazowanika munguva pfupi yapfuura iyi. Ndopa akadzokera kuchipatara kuya, akabva arifewa kuchipatara cheMutendere chekafuwe, kubva paMutendere chekafuwe kuZambia ikoko, kuti anoiswa maplates pagumbo riya ridzorerwe panzvimbo. Saka vakuita operation iyoyo, ana chiremba vanoti pavakanga vakuboora buri rekuti ribate plate, bhonzo rakabva ratsemuka, zvichiratidza kuti operation iyi yakanga yanonokerwa. Bhonzo rake rakanga raexposwa kunze nguva yakareba, saka harichakwanisa kuitika operation yerudzi rwavaida kuita. Naizvozvo vakarekomenda operation itsva
inenge yakunze hip replacement, kureva kuti iyi inenge yaoperation imwewo isiri yaakatanga kuitwa iyi, uye yakuitwawo nanachiremba vamwe. Operation iyi ezvino yakuda 75,000 kwacha, kana kuti kana kuri kumadhora eAmerica iri kuda mari inosvika 4,000. Zvino mukomana uyu anga ari munhu anga achingoita basa rekuzviitira munzvimbo yechirundu, kubatsira matrucks, ndo paanowanawo chouviri chaanokwanisa kubhadhara rent, chaanokwanisa kuchengeta mhuri. Mukomana uyu akaroora ane mwana mumwe chete nemudzimai. Ezvino haana chouviri chaanacho, haana chaari kukwanisa kuita kuti araramise mhuri. Tiri kutotendawo mhuri yechirundu, vehukama neshamwari dzinopota dzichimutarisa nekumupawo chekudya, kumubatsirawo nemari yekubhadhara rent, pamwe nekuti akwanise kuenda kuchipatara. Zvinezvi taakuchema mhuri yeZimbabwe, tinokumbirawo kana kune vangakwanisa kubatsira nemari iyi iri kudiwa kuchipatara 75,000 kwacha kana 4,000 US dollars, kuti mutibatsirewo mukomana uyu akwanise kurapwa, nekuti ugaro hwake kubva 19 June paaita tsaona iyi anogara akarara nedumbu, haakwanise kumuka kuenda kuchimbuzi kutobatira anwa. Paanosumudzwa pacho ipapo anenge achirwadziwa, zvinhu hazvina kumirira zvakanaka. Ezvino kutaura kwatiri kuita, vadzoka kuchipatara kwavakanga vatadza kuita operation yakataurwa iye vakuda imwe operation yemari yatiri kutaura ye4,000 USD. Mukomana ronda raakanga aida kuitwa operation ire ratanga kubuda hurwa, zvakakonzera kuti adzokere kuchipatara. Saka sekutaura kwatiri kuita izvozvi ari muchipatara, ana chiremba vachizama kuona kuti zvinofamba sei, asi ezvinoti akunyanyodiwa i4,000 US dollars inoita kuti akwanise kuitwa operation, mukomana uyu apore, akwanise kuriritira mhuri yake zvakanaka, abve mumarwadzo anawo. Kune vangakwanisa kubatsira nepashoma pavanowana, ingava mari, chingava chokudya, kana zvimwewo zvingabatsira padambudziko ratinaro iri, munokwanisa kubata baba vake vanonzi Beni Nyaguva. Namba dzavo dzerunhare dzinoti 0782 009 955. Ndinodzokorora zvakare 0782 009 955. Kana iri EcoCash, namba idzodzo dzinonyora zita rekuti Beni Nyaguva. Iye namba dzemukomana ndedzinoti 0777 795 177. Ndinodzokorodza zvakare 0 vari vana 95177. PaEcoCash zvakare inonyora zita remukomana Savius Nyaguva. Tachema mhuri yeZimbabwe kana maikwanisawo kuti batsira mukomana adzokere panzvimbo akwanise kuraramisa mhuri yake. Ndatenda.